What's good, you guys? My name is Laura and welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. So you guys, I want you to listen to the story of Mufundisi wakabatwa vakarara nemudzimai wemunhu, and it's so sad. Munomboziva mufungi yenyu zvinorwadza kuti we run away from the society tichitizira kuchechi tichiti ndokuchiri nemamoralities ari right because nyika yashata, and then you end up wawira mumaoko amufundisi vakadai so vekuti vanokutorera mukadzi. This is so heartbreaking, guys. I want you guys to listen to the story and then we'll discuss and comment about it later after you guys have heard. Ndakatera mafambiro emudzimai wangu nezvandainzwa ini ndaishandira marusape ndichi driver kombi. Saka mawinda enduudza akanduudza kuti imi tiri kuona mai guru vachipinda panhingirini pa lodge iri pa opposite nepa Chicken Inn. Pamwe pacho anenge aine ma red box achipinda namufundisi. Mufundisi vanomuti nemurume pazesa anoshanda pazesa. Saka ini ndochiti how often vanofamba sei zvikanzi vanogona kuuya kairi kana katatu pawiki. Ndikati akana kari kairi kana katatu pawiki ka iyi ndinoigarira. Saka ndaigarira kudaro so ndakagarirapo wiki rekutanga musi wechitatu chewiki randazovabata ndakakurumidza kubuda ndobva wazoya kuma 11 wakazoonekwa kubuda kuma 3 wakuenda ndobva ndazviudzwa. Ndikati alright, it's fine. Ndobva ndasiyana nazvo. Second week yacho ndobva ndawerenga musi wechina chacho akanga abva chitatu. China ndakaziva kuti hagoni kubuda. Chishanu wakabva waenda kuchechi kugomo. Saturday ndokubva wadzika gomo. Sunday ndobva waenda kuchechi. Monday ndobva ndamutaimira haana kuuya. Chipiri haana kuuya. Chitatu haana kuuya. Musi wechina ndokubva wauya wasvika kuma 3. Pandaka musi wechina chacho baba ava ndakaona vanga vari kumberi ndo vakatanga kupinda baba. Wachipinda baba vakapinda baba ava vari kumberi wachidai so wachipinda kupinda muloji ndobva ndavaona. Ndobva ndatuma mukomana ndikati tera ona kuti achimo ere mureception. Ndobva atera ndobva asvika baba vangu wapota kuseri. Wapota kuseri ari kuyandudza kuti wapota kuseri. Mashure achibva apesana nemudzimai wangu. Mudzimai wangu ari mashure ari kutera achibva apindawo. Ndobva ndati vakomana mawinda ari kwangauyi tibate vanhu. Ndobva ndapinda ndasvika imomo. Ndobva ndasvika mureception ndobva kuti aiwa ko vanhu vese vakawanda vari kudei. Ndikati tete tingachasiyira kutenderera mapinda mudzimai wangu munomu namufundisi wake ndo vanhu vatiri kuda panapa. Zvikanzi aiwa kana yanyaya muda kuita violence panapa. Saka nyaya iri apa ndekuti vanhu budai muende kunze kwegate uko tifonere mapurisa auye. Ndikati aiwa hamuti budai uko tobata vanhu imi kana muda kufona mapurisa abatai fonerai wauye. Vanhu ndobva vaendeswa. Ndikati musandibateba ndisiyei. Ndobva ndaenda padoor. Saka kudoor pandakaenda padoor pacho kune kawindo kari kusera handinazvo padoor baba wakabva wabuda nekusera. Pandakatendera baba wakabva wapinda nemukoto ndobva waenda ndokubasa kwavo kwavanoenda nakamukoto kacho ikako ndokwakanhu vanobuda nako. Mai wakashaya pekubuda napo kozi kawindo tanga riri mudenga hagoni kukwira napo ipapo. Right, wakomana ndobva ndati wakomana kasiyana nazvo kana iri mhosva irunzi panapa tapara mhosva ka no problem. Uyai ndinoimirira mhosva yacho iyoyo. Tingatibate tenderai kuseri. Ndobva watenderera kuseri kwaka. Ndobva watatarisa murumu ya nepa window paya hatina kuona munhu. Mai wangu wapinda muka wardrobe kanga aripo. Saka wakazosunda ka wardrobe kwaka. Mai ndobva wabuda wagara pambed. Wagara pambed ipapo. Ndobva takachivhura door. Haana kuvhura door. Ndobva vaitwa umwe mujerigadi anga aripo. Ndobva anditora zvikanzi shamarika nyaya iri panapa unogona kuzongoita zvese. Unogona kunga uri waparirwa mhosva but unozopara mhosva iwo. Vanditaura neni ndikati alright, it's okay ndazvinzwa. Mapurisa ndokubva auya. Mapurisa pavakauya vasvika vatanga kutora futi inini vati shamarika nyaya iri panapa ka tiri kukumbirawo runyararo panapa. Iye kana waona nyaya dzako ka ishu iripo ndeyekuti ka isusu ka tinoda zvinhu zvinoitwa murunyararo tinoda kubva panapa toenda kukembi. Ndobva ndati anodi ndazvinzwa. Saka zvadaro ndobva wati vamunokera mai vhurai door tisi mapurisa. Ndobva akazovhura door. Avhura door ndobva ndapinda imomo. Zvikanzi usarowe munhu usati. Ndikati ndazvinzwa. Ndobva ndamutora mafotos aripo pambedha pake. Ndobva tabuda vataenda takaeskotwa nemapurisa. Right,
taenda kunhingiri tichingoti pakona ndobva ndaona mufundisi ari kuuya amumota manje izvozvizvi aundikochiteka chii chiri kuitika ndikati nhai usanditunga benzi ba unganditi chiteka chii chiri kuitika kotiza uchiendepi hanzi aiwa nhaichiteka chii nhaichiteka saka ini ndautonza ndikarova mota yake kuti konai uda kumbozama kuita sei ndobva tabva ipapo bva taenda akateera tikasvika kukembi tausvika kukembi akandidedza baba akati chiteka uya tinzwe ndikati chauda kumbotara neni chii after ukaona zvauri kuita izvi ndiwe mufundisi ukamukumba kwangu uchinditi uri kukanzera yetu uchiziva kuti ndozvauta unyenga mukadzi wangu ndizvo zvamunoita kuchechi kwenyu ndakasozvitaura nyaya yechichechi chenyu ichi zvadaro ndobva taenda kumba ndobva taenda kupolisi vekupolisi ndobva tapinda kuna officer in charge ndobva atikanzera akati right nyaya iri apa ndeyekuti iwe shamarika kana nyaya yadaisoka right toda kuti musaite violence ende usarowe munhu usadii chiitai zvinhu zvinodi zvinoita ndobva ndatora mudzimai vandauya nawo kumba kwavo vandamusiya kumba kwavo ndobva ndatichwe munouya muchirongedza zvinhu zvenyu ndobva auya nehanzvadzi yake nemuzukuru ndobva warongedza zvinhu ubva wasiya zvimwe saka ndakati inini hangu torai zvinhu zvese saka pawakatora zvinhu ndopatakazoya kuno ndikati ayo inini hangu nyaya iyi yandirwadza nyaya yekuitwa benzika yakashata stereki kuti munhu unonyepera kuuya uchida kugadzirisa nyaya iwe uchiziva kuti ndozvauri kuita nemukadzi wangu hazvina kushata saka ndo yandakauya naye kuno wamama baba wandakavabata vari muloji nemukadzi wangu ende nyaya yakanga yabvira kudhare ende ndakainzwa but ndaisada nyaya yekunzwa ndaida kuona ndega ende ndakaiona nemaziso angu kwete zvekuudzirwa zvandaiitwa ndakaona live maziso angu mairi baba ava mumberi omana yakaoma nyaya iyoyo ndamira pamberi pedare ramambo mutasa zvese zvandichatara ndezvechokwadi zvese zvandichatara ndezvechokwadi ndikanyepa ncharaswa nemhosva ndikanyepa ncharasa nemhosva mwari ave mubatsiri wangu mwari ave mubatsiri wangu. What's heartbreaking in this story is this guy had trust in Mufundisi, and this guy is a hard-working person. Munanradza kuti anoshanda, anoshingirira mhuri yake, from what I've heard and analyzed. And then Mufundisi votora advantage, vobva vabata mukadzi. Mukadzi ari wrong, ari totally wrong. But I'm gonna focus on Mufundisi iwewe semunhu anoziva Mwari. How can you stoop so low kuenda pa extent yekubata mukadzi wemunhu? Guys, this is so heartbreaking. Mufundisi unenge wakatarisira kuti ndiye munhu anotogona kutodzoreredza society, ndiye munhu angatokwanisa kukunda miedzi. Mufundisi munhu, but then takatarisira kubva kwauri kuti ndiwe wodzidzisa community society kuti zvakadai hazviitike, iwe wabva wabatwa uriwe in the act. This is so wrong, guys. This is so wrong. When I listened to this story, I felt so sad for the man. Like, he's working, ari kutraya, and the lady is also taking advantage of the man. Kuti munhu anoshanda, you take advantage of that. Wakutobuda, wakutonosangana namufundisi. As a society, as Zimbabweans, ngatisadarano, guys. If you just content, I tend to believe kuti life munongoda contentment, kuti dzidza kugutsikana nezvaunazvo. Pakusagutsikana ndipo paunoroya, ndipo paunoita chihure, ndipo paunoba, ndipo paunoita rushiwa, because hausi kugutsikana nezvaunazvo panguva yacho. Unoda kutarisa zviri kuside kuti kwanhingi kunei, while you are not looking at what's in your plate. Kana pane mistakes, work on improving those mistakes, because the moment you are looking at the next person's plate, ndo pawakuda kutora kunanaira kutora zviri plate make. So this story is very, very heartbreaking for me. Comment down below what you guys think. Comment down below.